zvese saka takushandira toilet kapa aiwa kana toshandira toilet pakuti yasina chatengedzuje kana aiwa kokujarudze munhu ungati chikafu chese chimunhu wani iwe kumba kwedu ndaizvidya izvo aiwa ka unotondiuraya nenzara panapa kwete kufa nenzara zvese izvi ndikudya ka kondarasa ndikudya kurasa urikudya uchisa kupi mudumbu mangu chombowaita sei zvokuti ndichazoita sei aiwa ka mwana let's say inini ndodya chikafu chakawanda sezvizvi kana iwe kutaura kuti baba wako vakaona mukadzi vanomuda here mukadzi anodya majira vanomuramba nei aiwa kumba majira asi right budget yacho aiwa ina ndisotara tosadyeka bani ndotara aiwa kamaitira kwangu aiwa siya eva enda geta unofunga majira erudzi enda tinongeza bhegi rako get away nai kudya rudzi inini change yapa ndetoita budget inyama i3 days kuna zvakadaro enda unodya chengetora kwacho right vanokupa zvinhu baya cha